kugara takakurukurirana ndofunga vakanditsanangurirawo sekitari zvinoitika pakurarama kunoona zvazvinoita kana vaiswa kumajeri vamwe vachotopinda mumajeri nekuda kwekuti mhosva dzinge dzisiri idzo asi nekuda kwekupomewa chakunopinda mumhosva ndakabva ndazvinzwisozvo ndakaenda kumba ndizvo ndakati zvishoma taurira mukuita kana nezuro pandikasvika kumba uku pano mumwe munhu futi akandiudzawo imi matova munhu wechitunduudza nyaya yakafanana iyo ndaakuita sezviri ndaakuita seizvozvo pandikasvika kumba ndofunga ndipamukandifonera michangamiro muchinditi wazoenda kwenge uri panyaya ndofunga kana nyaya yacho ndakatadza kuti inini ndoitsanangura kuti nditi ndikuda kuita dare rimwe futi pamusoro penyu zvingandilambira ndikabva ndangoshanda nemashoko yandikataurwa nemakuru ndiyabatawo ndiyo futi yandipinza munzira futi kuti ndidzoke nhasi ini hana kukakavara nejudgment inondozvinzwisisa kuti kana munhu akatongewa ukasaina zvinorototobvumirana nemhosva asi pangandipa kukavadzikana nachangamiro wangu kuti changamiro nditorowo ziso renyu kana ndatadzawo baibai ndinenge ndatotadza ndatadzawo semwana wenyu andikuti kupinda kwamaita pachigaro apa ndobva ndatanga notonzi changamire kandiani ndakavavenga asi zvandikuda nditori kurisa vachivapo kuti kana imi nekufamba kunguva mondidzosera musimba ndakatonga yedu ndakabata zvinodechika vaparana nevanhu vakaibunda kuna anyamaroko anyamaroko munayasovaziva right ndakati ndaapiwa judgment yaende kupi wanyamaroko zvinoini akandeya vachoka ndinototonga zvezvokuti kutonga ndichitenda zvokutotarisa kuti nyaya iyi ndenge ndikwanisa kuenzanisa vanhu kukwanisa kuteakanaka zvino zvisinei watinokwanisa kuzvibhadhara rii zvinomutemo iwa undipire period kwamuri mimi nachoti mundibatsira kutaurirana naambuya anoti kamwandiro kangu ambokaita kuti ichiripekata kuti izvoni andi ukavatuka andi inzwa muwangu ndandikuti muwangu chombo chifanirwa kuita iwewe ingade waya kana nembudzi pambudzi mbiri dzikutaurwa dzedzi mune ufu chakamire ito inogara nangu ndizwe apa ndokutanga nema apa ndakunzwa kuti ndikusikera iko ichasinzwa vakazviita takatongwa nachikwape vakanzi vabhadhare mbudzi vakapamba pangu 12 o'clock midnight pamba pangu inini ndinotenga fodya ini ndinorima fodya zvokutoti ava mambo vandozviziva saka tinoita zvezvokuti kushedi fodya kana yawana mumba tinorara kushedi kushedi kweyo ndiko kwanga ndikarara inini nemumwe mukadzi aitenga fodya baba vakava varume 2 na 12 o'clock vakasvika ina changobva nokuchidzira bhaundi murume wangu airwara nemalaria vandati pamwe imosquito chimboende munorara mumba isu vatanogarira fodya dzimwe pfungwa ndakafungidzira kuti ini pamwe vaida kuba fodya sezvo yanga yakasungwa madhuku asi vakasvika vakamira nechekumusoro kudai indobva ndavatarisa ndobva tasanganzira maziso ndobva vatendeuka indobva ndatomuka nguva iyo vandaenda kunoudza murume wangu zvani murume wangu bamunini ava ngaiti pfungwa dzekuda kuzurira kana kuba pamwe hameno zvimwe zvangu vachita sei zvanga vachida akati ho zvikanzi mangwana kwaedza ide munovabvunza ndakaenda ndakanovabvunza bamunini ava nhambofamba kuenda kurefu ngoti budei mustendi mangu ndichisvika murodi dzimba dzangu dziri mudhuze merodhi
ava vakatanga kutaura kuti apa changa ndichida kuedza kutaura vakuru ndichokuti baba ava havabhadhari ndo zvinhu zvavakatojaira zvokuchema-chema havabhadhari irori dare rine dare chitatu vasingabhadhari sabhuku ndichikwapi ukuriso wasabhuku edwadakutaura asi nyaya yakatongwa kwasabhuku kumakazi anomwe sabhuku tokwatika chinzi wesusu vane nyaya dzinosvika kuma6 kana maidare kuvhireji kwati kana zvato zvaoneka vanzi vajaji wezvo vanototi inini ndini mbunza zvavapakaiko kuedzai kuti ndida kuenda kuchipisa dare ndida kudzikiswa mutongo ndinorema here ezviteresi ikagarira kupi Changamire kana vanotohodzi tomutukutu munomu zvitopera ipopa wandipa judgment yekuti sekuma30 kayo neni handidi kuma30 muna machi netikoti muna machi nini utumira zvibonzi kana zvanetsa unoenda mukati Lulu Edward is wrong unotoka pasapa utori nerekodi yekuti hauri kubhadhara apa handisisina yazotaura yozavana kwandiri waita mutezi matiji apa 8 March ndoda zvinezvi pasina toradzana masina kana uri kuda zvezvo wakataura kuti appeal unoenda mberi apedza Ndikachauwa irori ndautsvage uye nochaukabata Baba